chii changa chakachaya bolinja vana unofira zvausingazive zvemusangano zvazvitaure pakamera. We had to run somewhere somehow, but we didn't know where we were going. We only saw that. Iwo ndiwani yo. Uyu nde iwo ndiwani isimbozviintroduce yo. Yo, my name is Obi Miguel. I live in Mbare. Yes, Obi Miguel, last name. Miguel. Last name yako. Surname Rodriguez. Wada kuti nyembera. Aunzi Tavengwa wewe. Mr. Tavengwa. Tavengwa uri mwana wani? Christopher Tavengwa. Ya mira tinyatsokuisa munomu. Kaba ine mwana wani? Christopher Tavengwa. Checks Tavengwa. Yes. Saka unakana vanhu vari kufoneni wada kumhoresa? Hapana ndingamhoresa niko. Hauna masaladza unoziva foneni? Ariko but hazvibatsire poza vaziva hama dzavo. Ukuti avazive sei? Ndiani ari foneni? Titizi Kirina. Ani? Kirina. Taurisa kati. Kirina. Nani futi? Nani na Fred. Goromiko. Ano Gorobizo. Gorobizo. Madara. Yes king. No futi. Shamwari. So kunoko we are staffing. No, you are staffing. Yeah, day by day as you can see. Chinayo labor is labor emaposter. Labor emaposter. And we are earning this little. How much are you gonna earn today for kuisa maposter kama ito? $2. Mese muri for kudayo. You're going to earn $2. $50. $5. $5. Or 50 cents. Saka hey, wana rukufore wanafana kutibatsira unokuziya so. Ani. Especially I have my brother. Anonzani? Nonzi Murugisi marriage. Yo unonzani? Wisdom marriage. Oh. Yeah, anofana wemboita achitibatsira also unoziya omwana ne hama dziri kuforena ka. Zvatinoona vari nezvatakaita isusu. Azvipindirane. Azvitombopindirane. Munhu achikutarisa zvakuziva kuti iwe tati blazi dzako iri kuforena dzanopenga. Oh. Blazi iri kuforena yo. Okay. Saka tana kuforena wamboita sei wambotibatsira tine nzara. Mukona kana hembe dzacho dzatakapfeka. Saka nhasi mutori muchiki kai minguva yemai. Ine zvidzamu mangwana. Netasi zvikati. Nearly 8:30. About 8 to sensei, right? 8:30 morning. Oh. Yeah. So, back to you, my friend. This guy here. Really. We are stuck. Taura neshona shamara. Hatisi kuti varungu vazvinzwa zvauda kutaura. Tiri kutambura kuno. Oh. Sezva muri kungoona so. Makuseni tinomuka kuchitonhora. Zvaoma ngezvarwa nenyundo izvi. Tiri kuenda. Nama posters. Nezviguno hapana kana zvimagravhu chaizvo zvoti ungadai izvi kupuruzira posta nekupuruzira zvimwe zvinhu. Tatambura kunongo vari kuzokuda matinzwawo. Matigona tibatsirawo. Oh. Saka iwewe waturi mwana wenext door neighbor yangu iyi. Yanditi. Amai yako ndewekupi pamwe havazviketi? Mai vangu variko vanobva divi reJoza. Aiwa vanonzani kuti tigare takavazivisa? Vanonzi Junior. Ani? Junior Atkins. Yes. Atkins. Wani makore mangani manje? 18. Oh. Still jobless. You don't go to school. Koya kutaura chirungu inda azokaenda kuchikoro stereki? Haina ndambodzidze. Ndichikorenga newspaper nemagazines. Apa ndinorohwa kana ndakacheuka ndirambe ndakatarisa kwandakatarisa ikoko. Ndacheuka? Ndakudzoke. Nditaure ikwe. Handina kana hama 1 iri 4 iri. Tingotambudzika tese tiri muZimbabwe muno. Nditaura zvava. Ndinongonzwa mafesa angu ari kungozhamba nenyaya yehama dziri 4 iri. Kana afori nandokanganwa vanhu vari kumba. Kanganwa vanhu vari kumba shamwari. Akuziva zvekwake kasi akazodzoka kuno anenge akukuda. Anenge akuda rubatsiro kwauri kasi panga ariko kwanga asingazoti kune munhu anoita sei adobatsirwawo. Saka zvinhu zvine zvichitonetsa. Saka wewe mwana wako achingoomewa hauna kana munhu ari fonini iwo? Handina munhu ari fonini. Ko Bolinja wakurova marata. Handina zvangu nozidhoro dai.
Yangondose kujozo kubara itumira kana chinho. Anonzi Dorothy. Dorothy makombi. Oh. Bara tumire zvinhu zvinongoti bowa kwangu atamba nhamu kunokushanga. Oh. Mnapa nombodzoka kumbona. Saka Borinje kwazita rako kuti Borinje rakabva kupiwa. Ndakaripoda mudhara. Inda. Nickname. Chi? Nickname kwa rako chero. Tapiwa. Oh, Tapiwa. Tapiwa makombi. Yes. Inga yema wani. Saka Borinje ndere wawa kai. Yeah. Saka boy sound. Makatototo. Babadi hapa. Patatanga kumpastero. Yo komadara. Madhara. Nditi last time waiti vasikana vanokuridzira ipembe kai. Ngo zvinhu zvamunenge mapera this time. Zvibhadhara izvozvo. Unokrara? Zvibhadhara zvinokana dhiri. Zvinochiguta. Uchimirwa masmart futi kapa desk ngekuti musikana wacho akakuona anonakirwa newe. Kutoti wakadai siwe shamwari usikuti baby zvakazinga aiwa iti. Chakutonetsa. Ndo wakarowa kasmart kari nice mwana saka tatongowasimbisa vanhu vari kuvo kuti zvango nhamo yavakabva ivo vachiona kunoka ichingoriko iyo zvambochinja zvatowese than futi zvazvazvitongoriko kudhara kene zvatowese. Borinje uri muchiki nhasi. Vataurire tiri kuvaziva Borinje, vataurire. Ko sister yako mutaurire kuti andikukuziva. Mutaurire, nyatsomutaurira uri by one. Ndikukuziva Dorothy nyango kazotumira zvakana mhosva. Asi tiri chitongotamba nhamo kuno tiri kuorganiza zvichaita izvozvo. Ngandiri. Kweyo shamwa vataurire vako iwewe. Tiri kuzoona gotovizwa. Tiri kuzoona sastereki. Kutambura kunoku. Taura zita rake chairo because tiri kutambura kunoku. Vangani variko foreign vari kwenyu? Vakawanda vamwe vacho ana Ufijo variko ivo. Ufijo ana kuferi? Aiwa. Kuna Ufijo junior kwete. Kune mujunior wacho. Tiri kutambura kunoku. Saka toomesesa sterezo toti nyika yacho yasitombogarika. Fuwa rutoona kana o. Akomana. Hazvina kumira mumwe. Mabhurugwa akabvaruka. Andiri yo wataona kana munhu ari kuforeign. Ndina kana mari foreign. One. Back to Madara. Ini ndatomudza murwisi mari chekuti tikutambudzika kunoku shamai. Zvinhu zvakatooma kuite zvifani. Mutaure kuti kukuziya, tovatazviziya. Tikutokuziya. Kuti hama kana wakangoti kangarwawo zvakwati kakumanikidze kuti titumire pasini kana kuti chii. But kana uchitoziva kuti iwe une hama dziri kuZimbabwe tichitotarisirawo kwauriwo kutoti semunhu ari foreign nawo anofanira kutibatsirawo kuno. Because nhamo yataanayo haina kugara fine. Yakagara fine. Takwara. Wani makore mangani mukoma? Ndane 20 years. 20 years. Apa uri kutamba nhamo? Kutamba nhamo handina basa. Handina chikoro. But pane zvimwe zvinhu zvekuti unogona kuita madhiri ende madhiri anenge aida mari but kana usina munhu anokupawo mari yacho iyoyo hauna dhiri vanokwanisa kuita because havasi vese vari mumaindastry kana kuti vari vane mashops kana kuti vane dzimba vane chive vakaita izvi zvine chikoro vakaitawo nemadhiri but kana usina mari manje kuti uite madhiri panonyaya. Saka toda kuti wakatitumirewo mariwo tosipindawo mari iyoyo tichitawo madhiriwo then ndakukwanisa kusustainawo upenyu ndakutorarama kuti zvinhu zvifai. Kwembane iwewe Mira, very fast. Njuga. Wakutamba njuga mbana mdiki taura up. Nditamba njuga. Chicha uri kuita ipa. Mungoshafila makadzi. Taura une 1 minute rekutaura fast. Ndanoziya. Ndimende. Kunopangwaya kutamba namo. Bhuti ndiranga ndakarova iri. Tamba namo. Pangwaya. Mawani. Sio mawani. Ndira bhuti. Pangwaya. Saka uri kumuziya? Ndiri kumuziya. Good. Borinje again. Ndipo matino. Uye asina munhu wekuforeign. Handina mari foreign ndingoda kungomhoresa hangu vane hama dziri foreign musakanganwe home is the best.
Handiti. wakakanganwa kuzviri kudhenika paunodzoka anenge atori ma1 ende totone mutemo wekuti wakatouya tenda tokumaka yese unenge totokusageja sekuti haufeme tentonewe kuti wakati dhibha pawaita waitawo sasa tombofanira tombokudhibhawo tinongodadzira kuti tinoda lavhu pamuri tisapotewe zvakatooma kunoku sharp heavy